Hanzi sorry hatina pressure nemasina mune pressure nawo. Ina tembe nemagays amotemba nawo. Yama sports tonosangana kubhena bawo. Face yangu noijuma iri mupepa nawo. Kozvagara nyaya dzedu itori news notibaya ndakamira handifire pamanise. Vaindibvunza musiyano wavo nemajees. Majees aimberumba takasiyira ana madees. Ndiroro chaizvo majees anofara, majees akakura anofarira kuimba ikoko saka tavatese pamajees. Ndinoziva kuti vanhu kazhinji kana vaine muimbi savanenge isusu majeeska tinenge tauda kuziva kuti pane zviri mudura here, pane zviri kuuya here, kana kuti tiri kuramba tichingoteererana these days mangwana kuti dzosera mumashure shamwari yangu nezvakadaro. Pane zvimwe here zviri mupoto? Zvaizvizvi tiri kuburitsa album redu rechi2 rinonzi NOP Makoy. Kuriko kwandinobva NOP Makoy. Saka kune tunyaya twakokoko. Unoziva kuti rinobuda zvarinini? Album redu rinofanira kubuda muna August muno musa 27. Makorokoto. Vadikani munogona nekuti munotisarudza nguva nemisi kuti titandadzane tiri muchirongo waMike Samba Show, muchirongo wamutinotaura upenyu, tinotaura zvinhu zvinobatika. Asi hatigoni kupinda muchirongo katisati tatenda vedande mutande vanotipa masaisai iwaye kuti tigone kutaura nenyika yese yakatipoteredza nedande mutande. Mufunge zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Muchazviona tiri pano pachikuva chemhemberero, tiri kutarisa vana, vanhu vakuru, hapana zera panapa. Munhu ari kungoita zvakanaka. Tiri kurakidza kuti Zimbabwe inazvo, vanogona. Isinenge tingori kumashure tichidaidzira kuti havo. Nhasi ndine imwe nyanzvi iri pano, nyatsotandadzanai nesu mugoteerera kunzwa kuti tiri kufamba sei. Ndinokuchingamidza pachirongo. Wakadii yako? Tiripo. Makadiiko mama? Ndinofara mwanangu. Wakadii zvako? Ehe, ndinoda kuti iwewe pamukana uno ndikupe mukana wokuti uzvisume kunyika kuti unonzani zita rako. Notinoziva kuti mamwe mazita ndeepastage, mamwe ndeebasa, mamwe ndeechi. Iwe unonzani? Zita ndinkosilati Sibiya, asi randinozikana naro nderekuti Volts JT. Ndinoimba hip hop, ndinobva kuchitungwiza. Ndinofara zvikuru kuti ndikuone wakura kudai. Ndakapedzera kuona uchiri kamwana kadiki. Takadai. Exactly. Mufaro wangu kuti wauya takukurukura pano pabasa. Asi sati tapedza zvese zvekukurukura newe, rega nditendedze kuti ndimbodzokera timbonzwa macomments evamwe zvavakataura pamusoro pevamwe watakashanda navo mazuva akapfuura aya. Panapa pane imwe comment yatakanyorerwa. Dzimwe dzinouya muchirungu naye asi tinongodziverenga zvedu kunyange tichitsimbiridza kuti mutauro wamai ndiwo wedu. This is truly amazing. Two great women there. Well done, Pastor Rudo. Tinokutenda mudikani nekutinyorera. Imwe zvakare iri pano yabva kuna Catherine. Catherine ari kuti, Mom Rudo, I'm humbled, full of wisdom and down to earth. Mwari varambe vachikupfudzai mberi. Zvechokwadi havazhingirike naye. Tinotenda Mwari pamusoro pavo. Tine imwe zvakare yabva kuna Tinashe Nyangani. Ari kuti chirongwa chakakosha ichi, chine udzami, hatiperi. Ari kurakidza unhu hwakanaka chaizvo. Vakakosha vana ava pachikuva. Wongu vadiwa tari nevateereri, mukaona vauya pachikuva chino tavakoshesa nekuti vari kuita zvakanaka. Mumwe zvakare anyora anonzi Teddy. Ndinovimba kuti uri kunzwa zvakanaka, uri kufara kwauri ikoko Teddy. You have set a good example for this generation, brother. All the best in your endeavors. Ari kureva zvakare kuna hatiperi. Saka ndakakuti musanete kuramba muchitinyorera nekuti kana tichitora macomments enyu ndinongoti handioneone ndosumudza yandinenge ndasumudza. Ndakudzoka kwauri Volts. Unoziva kuti ndinotedza zvaunoimba, zvinondinakidza, zvinondifadza. Ndinotarira zvakare mazwi aunonyora, asi musambo wako unonzii?
Musambo wedu unonzi hip hop. Ehe. Asi unozonosiyana nekwayakabva kuna naAmerica uko. Wedu tunozoimba nemutauro wedu. Saka inenge yakunzi sing hip hop. Ndizvozvo chaizvo. Uyu mutauro uyu kaimbira kakaita sekutaura kanotambika here nekuti unoziva ndakanga ndichida kukutedzera ipapa uchiimba kuti ndinozvigona izvo ndototaurawo ndigotamba ndigofamba ndigodini iyo ipovereraii ndiyo ipo ndaigona aiwa saka ndinofara zvinoitika ndezvekuti musambo wedu unofokasa nemessage saka mazwi anofanira kunge akawanda uyezve haisi nyaya yevibe chete inenge iri nyaya yemabhazi nechii saka zvinotaurwa muone song yedu zvakawanda than zvinotaurwa masong emumwe misambo ndizvozvo nokuti mamwe anenge akuzodonongodza tumwe twakawanda ndakateerera rwiyo rwako runoti Mukoma Brian wakabata mwoyo wangu. Mukoma Brian ava vairarama sei? Chii chakakuita kuti ufunge kunyora rwiyo runoudzami saMukoma Brian? Zvinoitika pana Mukoma Brian ndezvekuti icharacter yandakagadzira mumusoro mangu pakuti isusu sevapana tinge tichitarisira kumablazi edu ana Mukoma Brian vane mota nemba nemukadzi akanaka tichiti zvinhu zvese zvekufamba asi ivo Mukoma Brian vari pamba pavo vanenge vachishuvira kuti vabude vatoenda vanoswera kubhava nekuti vari kunetsana nemukadzi and hapana runyararo which is zvinhu zvinotarisirwa pasi mugeneration yatiri inoi but zvinhu zvinotokanganisa vanhu mentally zvototi vanhu vanoita malives avo ese vane stress nenyaya wataura mashoko anoudzami saka tiri kuti here vanhu vari kurakidza kunze zvavasiri kurarama mumba? Not necessarily. Tiri kuti vanhu havasi kukoshesa nyaya dzekugadzirisana mumba. Mashoko makutaurwa naVolts pano kuti ngatikoshesei kuyanana, ngatikoshesei kudanana. Ndakazoona Mukoma Brian vakunowawawa. Ndakazoona Mukoma Brian vakutoshuvira kunge vari kunze kupfuura kunge vari mumba. Ungade kuti uti kudini kune vamwe vari kurarama upenyu sehwaMukoma Brian? Sezvakataurwa panziyo paipai method yekubuda mumba uchinopedzera stress yako kunze kana kubhava haisi solution pakuti problem icharamba iriko ndicharamba ichikuteera muupenyu hwese saka instead of kuinvesta energy mukunomwa nekudii zviri nani uinveste energy mukuwirirana nekugadzirisa nyararo mumba. Wachibaba munozviziva Volts, wachibaba chaicho. Wakutodzidzisawo mai ekugara zvisi. Uri kutaura mashoko akanaka anotoda kutoti vanhu vazhinji vateedze kuti aiwa kana muine dambudziko tarisanai naro. Kana tiine dambudziko ngatibatsirwe. Kune macounselors atingati vayananisi vangatibatsire panze pekuti timunombotiza nokuti kana ukatiza unodzoka kumba sekutaura kunoita rwiyo rwako irworwo. Mukoma Brian vanenge vakazotisiya. Vanenge vakazozviuraya. Kuzviuraya kupedza dambudziko here? Kuzviuraya kuescapa dambudziko. Of which akazviuraya vasavo Mukoma Brian ndiye Mukoma Givi according to nyaya yacho. Saka Mukoma Givi vakafesa zvinhu. Mukoma Givi vanga vakufira nyaya isiriyo? Mukoma Givi vakafirawo nyaya dzemarelationship idzodzo asi dzavo dziri worse than dzaMukoma Brian. Saka nyaya yangu yaizama kuda kuexplaina kuti mukazvisiya zvichiitika izvo munonosvika kuna Mukoma Givi. Ndizvo zvadiwa tarirega titi pachikamu chino kufa kunouraya. Musazombotamba zvenyu muchisikiza kuti ndinofa ndinodini nekuti vacho vamunoda kuti vazive kuti mungafe pada havana basa nemi. Pada havana shungu kuti mafa nekuti kana mukasiya vanoimba vanoti waenda waisiya ngoma ichirira inoramba ichingorira. Unorwadzisa mhuri dzako nokuti kana usati wafunga pfungwa idzodzo hadzifaniri kumbodzoka pauri nekuti ziva kuti une mhuri, une shamwari, une vavakidzani vese ivavo unenge wavakanganwa. Mwana ari kungotaura panapa chete kuti dambudziko rinogadziriswa, dambudziko haritizike. Ndakakona kutaura nezveshamwari.
ende wakanyura wakarova uchitaura zvako zveshamwari. Ndinoda kaimbiro kako. Ndinoona nokuti kana ndichitaura kana newe ndichitarisa dzimwe nziyo maimbirwo azvinoita, ndinoona kuti munhu akati imbeimba anovhunduka, munhu akati imbeimba anocheuka chika. Iwe unenge zvako chila unoti wataura shoni yakanaka wakapora. Sei uchiimba zvako wakapora asi uchidzamisa uchidzikisa gejo? Zvinoitika ndezvekuti tinenge tichitamba nemafrequency emavoice pakuti vanoti kana izwi ukarinzwira nechekure unopay attention. Saka kana izwi rangu rakadzikama munhu anogona kupay attention zvandiri kutaura instead of kuita voice rangu. Ndizvozvo mashoko makukutu kudenduro ine chenjedzo. Saka paushamwari apa chiko chinombodzi shamwari kana uchiti shamwari kuri vani? Paipai shamwari yaireva munhu unenge uchifambidzana naye. Saka zvinoitika paipai ndezvekuti mukomana aiexplainera munhu waakufambidzana naye kuti ukazondiona ndaakubhihevha zviri fani inyaya yekuti kumashure uku ndakamborwadziswa, saka zvakakanganisa mafungiro angu. Zvichireva kuti unofanira kumupa nguva yekuzvigadzirisa kana kuhila kuti azosvika pakuacta normal. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo uri kutaura, nekuti zviri kutaurwa pana volts ndezvekuti kana madanana tombotora sekudanana, nekuti ushamwari hunouya pakawanda. Vamwe vanongonzwanana huri ushamwari, vamwe vanodanana vari vadiwa. Kana muchinge muchidanana munhu wese ane kwaari kubva, ndo manzwiro angu erwiyo, nokuti munoziva kana tichinzwa rwiyo iwe unonzwa zvako ndinonzwa zvangu. Chimbopa munhu nguva yekumudzidza, ugonzwa mararamiro ake, ugonzwa kuti anoda kudii. Nokuti kana wakagara wakambodanana netsotsi unenge uchingoti munhu wese itsotsi, waba chenji yangu iri kupi, risiti iri kupi, naisa papi mari. Aiwa, ndozvekutaurwa kanerwiyo kuti munhu idunga munhu. Zvandogara kutaura zviya kuti munhu wese ane kauniqueness, tikataura chirungu, kaundega. Ikako mirira kaundega kemunhu wako kuti umuzive kuti munhu akamira sei. Asi zvinogoneka here kusararama, kusatonga munhu nezvawakasangana nazvo kuseri? Zvinoitika ndezvekuti zvinhu zvinorema kuti uzvinyepere papfungwa. Kana pfungwa dzako dzakafesa trauma then haukwanise kuzvinyepera kuti uchangohila kawanda. Saka ndinofunga kuti zvine mastages nenguvawo unozosvika paunorealize kuti no, zvandakasangana nazvo inyengo kuti zvakaitiko ipapo zvekuti zvicharamba zvichiitika, asi hazvizoitike ne1 day. Saka vanhu vanofanira kuita patient newe semunhu nekuitawo patient nemumwe wavo. Ndizvozvo chaizvo, hazvipori ronda hariperi wani zuva iroro, kunyange mukarisa mushonga, kunyange mukasunga bandage. Mukati memwoyo imomo munogona kuita ronda. Bandage nemishonga iyoyo, kuti mishonga yacho kutaurirana, kunzwisisana, kuregererana, kuenda pamberi, asi hazvigoneke nezuva rimwe chete. Kuungadi kuti kudii pamukana uno pane vaive kuti kana vatsamwa kudotekenyedza, kudoita sei, vanongoramba vachingodhuma chichinge chitima chemarashi. Chandinoda kutaura ndechekuti the best way yekumanage ma-emotions kunyarara. Ungave watsamwa sei, ndinofunga kuti ukangonyarara wongotsamwa uri wega, because chinonyanyozorwadzisa mumwe munhu mashoko. Saka iwe unogona kutsamwa but ukazvinyararira within madays unogona kuzodumbira here, achizokuzvimbira here. Not kuti uchachengeta chigumbu, asi kuti uchambonyarara wopora wozviprocessa then wozozvicommunicata mapa health environment. Nekuti ukazvibuditsa uchine hasha muchazoregererana asi newo waisa uchironda pane mumwe wokutaura naye. Mashoko makukutu chaizvo, rega ndikukorokodze nekutaura zvine udzani. Ndizvo saka ndichiteedza nziyo dzako dziri kurapa vanhu vakawanda, nziyo dzako dziri kusumudza vanhu vakawanda, nekuti mashoko ari munziyo dzako tikaabata tinofamba zvakanaka. Kuiye unorota here iwe dziyo dzako kana kuti zvinouya unozvitora kupi? Nokuti vamwe vanobva vataura kuti maisamba ini ndakarotswa naambuya, ini ndinoita sei, iwe unoita sei?
kuti ubude nenyaya dzakadai. Inini handiroteswa. Zvandinoita ndezvokuti ndinoobserva zvinoitika kwandiri, zvinoitika kune vanhu vari around nini nevamwe vanhu vandoona, and then ndozvitora ndozvicommunicata nenzira yandokwanisa. Ndizvo zvomashoko makukutu euchenjeri. Hanzi munharaunda matigere, nharaunda inotaura, mhuri inotaura, vadikani, shamwari nehama, kumabasa kune zvakawanda zvinotaurika zvisina mashoko. Saka izvozvo zvinotaurika zvisina mashoko izvozvo ndoupenyu, ndo zvatinofanira kubata kuti zviri kumbodzi kudii. Ari kudzika mwana nekutaura kwake ikoko, asati anzi ini zvekurota zvangu handirote. Pada uchazorota ko machuni aya unozoisa sei, nekuti zvinenge zvakapfekana. Unozopinza sei izvi? Zvinoitika paart ndezvokuti art yakasiyana siyana. Kune mapainters vanogona kutopainta story yaari kufunga pacanvas. Isusuwo semamusician tinotora story iyoyo toichinja into marhymes, into mamelodies, totsvaga beat, toita kuti munhu ari kuteerera atange anakidzwa nemelody yacho, and then akuitamba paanozogara pasi anozorememba kuti mawords anga achitaurwa ndiaya neaya neaya. Ndizvozvo chaizvo. Ndinoda kuziva kuti ko iwewe kurudziro iyi unoiwana kupi yekuita zvakadai, nekuti zvinoda kurudziro. Ndinoziva kuti tikatarisa kunyika yakare munhu aingonzi iwewe unofanira kuita mudzidzisi, munofanira kuita chiremba, munofanira kuita gweta, asi iwewe isarudzo yako yekuti uite muimbi. Ndinoziva kuti wakadzidza ukatoenda kuchikoro chinotosumudzwa heti, handitika. Saka chii chakakupa kurudziro iwe? Kurudziro iyi inobva pakuti ndingati chii. Ndinenge ndichida kuziva kuti mhuri yako inozviona sei, vana mai, vana baba, shamwari dzako vanozviona sei kuti ndizvo zvauri kuita, nekuti tinorarama tiri mukurudziro. Zvinoitika ndezvokuti nyaya dzekuimba dzanga dzisitombori accepted mumhuri medu. Pane imwe nguva yekutoti zvakatomborambidzwa, asiwo nekuti tinenge ichitawo zvemuskanzwa tainorekodha masongs acho anga asingazivikanwe, saka zvanga zvisina mustereke. Asi panguva yazvakazozivikanwawo, lucky rangu nderekutiwo handina kusiyana nechikoro, ndakaramba ndichita zvechikoro, saka handina chipande nemunhu, nekuti mapepa acho ndakauya nawo chikumba yechikoro, saka handina kuzonzi iwe wazosiya chikoro wakuita zvekuimba, kozi ndakazongoita zvese kawanda. Mashoko makukutu aiwa pamukana uno rega ndikorokodze baba namaisibiya vamadhuve makaita basa rakanaka chaizvo rekukurudzira mwana, nekuti ari kuti kuimba anogona, chikoro akachigona, saka ratoo basa hwatova upenyu. Rega nditaure zvakare nevamwe vabereki vari kunze uko kuti ngatitarisei zvinofarira vana vedu, nekuti mazuva ano munhu anogona kutanga ndima yake, basa risina kumboitwa rimwe zuva rinofuma rabasa remumwe. Saka tinokutenda nendima yako yauri kuita iyoyo, uri kufambira pamberi. Ndiri kuona iwewe Volts watokumberi kaiwe, nekuti kazhinji kana tichitaura mukati meupenyu tinowanzotaura nyaya dzanezuro tigotaura nyaya dzanhasi. Iwe wakuimba zvamangwana? Wanga wafungei pamangwana apa? Ingati mupindai murwiri rwako. Pamangwana ndaipusha message yekuregerera nekumova on. Sezvo ndambotaura kuti hasi zvinhu zvinoitika ipapo, but nenguva ukazvipawo mukana unozosvika paunoregerera zvakaitika kumashure, wakufokasa nezvinoitika kumberi. Uyezve vanotaura vachiti kuregerera kunorerutsira iwewe, noti munhu wawaregerera iwewe, saka itori favor yavanenge vachizviitisa. Ndizvo zvomashoko makukutu auri kutaura, nekuti kana wakatsamwira munhu iwewe ndiwo wakatsamwa, iwewe ndiwo une bundo. Pamwe munhu akatorara zvake patsangadzi, ari kutonanidzwa nekadzi yake ari kutamba nayo nechi. Saka zvawataura izvozvo zvekuti ukaregerera, ukaenda mberi, ukasunungura bundo rauinaro, mudiwa mutariri kana muteereri, unoenda mberi. Ndoziva kuti chiringazuva chedu chinenge chichikwikwidzana nesu, chichitandanisana nemi, asi nyaya dzako, nziyo dzako,
uri kuzoonaka kuti ndotedza nziyo dzako handisi ndikuzoona. kuzoonaka pari pachirungu uchiti ndine imwe big fan wako ipapa tinokuti majizi atsakanguri majizi tinogona kujamba maspika tapembedzwaka iwe uchitotaura zvinhu majizi ndowapa majizi tisu nevanhu vanotiteera mudzimba ndizvozvo saka ndiri majizi muri majizi. pane imwe yandakatarisa yekuti kutidzosera shure Kutidzosera ndaiona panga paine vanhu vairakidzika kuti vari muwanano. Alright, my name is Mr. Sibia and I'll be with you today. Saka relaxa yenyu and feel comfortable. So, what's up? vachimboita zvavakambotanga vachimboita sevanonzwanana takazoona vagara panzvimbo imwe chete vakuisa chikusheni pakati chiko chine mbenge chadaro pai kutidzosera shure wanga wafungei wanga uchida kurapa chii nokuti ndiri kuona nziyo dzako dzese idzi dzine zvadziri kurapa. Kutidzorera mashure nyaya iri ipaipai ndeyekuti mukufambidzana kwatinoita nevanhu handidi pane nyaya dzekumashure dzinoramba dzichimutsa ronda ranga rapora kudaro, so zvinozoita pakuti chinhu chakaitika kana 5 years ago unonzwa kurwadza kwacho sekunge zvakaitika nezuro. Saka izvozvo zvinoita kuti vanhu varambe vachingonyedzana nekuramba vachifunganya zvinhu izvozvo zvakaitika kudaro. Saka I think first part yekuregerera munhu kutokanganwa zvakaitika. Ndizvozvo chaizvo kukanganwa. Ndoziva kuti kune vamwe vekuti vanobva vafungisa munhu kuti mugore rakati kana vari vakura vakwegura vanzwa muna gore riye 1962 makanditi zvakati, muna 2010 makazonditi zvakati. Ndozviri kunzi aiwaka ngatiregei kuisa munyu pamaronda akapora. Tikaisa munyu pamaronda akapora tinokwesha zvigovava zvakare. Kuregererana hapana asingatadzirwe, hapana asingatadzi, nekuti dzimwe nguva tinotadza tisingadi, iwo ugotadzawo usingadi. Saka tinofanira kuita zvinoita makomo, haamborega kupanana mute, tinoramba tingopanana mute mukati muupenyu. Wataura zita rako indokuziya Sibia, asi panapa paakutaurwa mazita anenge anovhundutsa, ana volts, anani ane maabbreviation mamwe kumberi aya. Kana wakasununguka unogona kusununguka here kuti utsa kuti zvinogoneka nokuti handidi kukuisa mukono zvinoitika pamazita edu eipapo anofanira kuita kakutyisa nekugara kutyisa vangogeza nyoka nekugara mupfungwa dzevanhu. Saka pandakatanga kuimba kuhigh school kwanga kune yatinoti lingo yedu yekuti magetsi. Saka chinhu chakangonaka chaingonzi magetsi, bhutsi yomagetsi, bhegi romagetsi. Saka ndopakabva zita rangu pamagetsi pandangoriti volts, and then JT uyu anoreva jecha trap, zvichireva kujecha kugeto kuwood. Okay. Aiwa handanyatsozvinzwisa manje magetsi. Sawataura zviro zviya zvekuti nguva nenguva, zera nezera rine zvavo, isitaive nezveduwo zvinoreva kuti zvinhu zvakanaka. Asi tiri kunzwa kadrill aka. Drill pamuri kureva inoitwa nemasoja nemapolisa here apa kana kuti zvakavandika makutaura nendimi here. Drill isound yandakapinda nayo panguva yandakabudikira. Isound ine masongs akaita ungana these days vana nyaya dzemari. Sound ndo rumwe rwiyo rwandoda kwazvo these days rwokuti vanhu vanokupembedza nando ogoswera usekwa vari kuseri kwedo. Ndizvozvo rwiyo rwakasimba irworwo. Saka drill yakabva kuuk, ndo yandaiteerera nekuuk. Saka bva tangoisawo mutauro wedu kuseri kwedo, vanhu vedu bva vanzwisisa. Ndinokutenda nekuti ininiwo basa rangu ndere kutsimbidzira kukosha kwemutauro. Kana muchiimba nemutauro, muchidanana nemutauro, muchitenga muchita mabhizimisi enyu nemutauro, izvozvo chidadiso. Asi ndinoziva kuti munhu wese paanenge achiita zvinhu izvozvo akapembedzwa pamwe apiwa mubayiro, apiwa tingati maawards kana maoscars kana chii, pane chawakambowana here nemaimbiro akakosha kudai? Maawards hatori mugariro, tinotora akawanda. Masinipo paawards edu takutotageta kumanama ukoko. Unosvika saka kana ndikangokubvunza
ungazive kuti mangani kana kuti awanda zvekuti akupfuura zvigunwe? This last year takawina best album. I think the most important album award round. Yeah. Nekuti album zhinjombe kana vanhu variteerera from track 1 to the last track voti ndiyo takupa award. Saka twakashanda yeah. Iye mazuva ano imimi muri kurarama munguva yesocial media. Tinoziva kuti pane zvayakanakira, pane zvayakaipira. Ungadi kuti kudii nenyaya yesocial media? Zviripo ndezvokuti mageneration ese ane problem yawo zvichienderana nenguva yawo. Zvaizvezvi ndinoona kunge vana vari kuexposwa kusocial media too early, zvichireva izvo kuti vachange vakuona nudity, vachange vakuona nyaya dzimwe dzinokanganisa njere. Ndinofunga kuti zvinongoda kuve vigilant nekunamata kuti uzive kuti information yandiri kutora yandichashandisa ndeipi neyandiri kusiya ndeipi. Zvirizvo zvinhu zvinorema kana uchiri mwana mudiki, because inini ndakazotanga kushandisa foni inoenda paWhatsApp ndiri form 2 zvichireva kuti ndandatokura, but izvezvi vana vari kumaprimary vanenge vatoo paInstagram amachii. Yeah, saka zvinhu zviri challenging panguva yedu inoyi. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo kuvabereki nekuvatariri vevana kuti dzimwe nguva tiri kuregedza vana, tiri kuvayanika, ndoizwi rataura kuchirungu, tiri kuyanika vana vedu kuti tizovagona kuvakomutsa dzimwe nguva zvinotinetsa. Hongu zvingatibatsire kuchikoro, kana vachiita vechikoro ngatitarisei chikoro, kana tapedza zvechikoro tobva tabva pazviri ipapo. Asi social media ine zvayakanakirawo. Zvayakanakira ndezvipi? Zvayakanakira ndezvokuti sezvamurongoona kuti munhu azonzi panapa semuimbi munguva yakare aifanira kunge yakaenda through zvakawanda, unoreketa kugrama wozonzwa dai, but izvezvi kutongoreketa song yako iposta pasocial media, mangwana unogona kutomuka wototrenda paTikTok. Saka business wise social media yaita kuti vanhu vagare vari connected, plus nesu tinenge tichiita malive edu tichiposta tichasei every day tinenge tichiinteracta nemafans, saka vanofila kuti vanenge vari close kwatiri. Zvasiyana nekudhara kwekuti waingoona macelebrity mumagazine nepamared carpet chichichichi. Saka ndinofunga kuti ikashandiswa in that business aspect inoshanda. Mashoko makukuta uri kutaura iwayo kuti ngatizvishandisei kuti zvitipe basa. Kana uri pasocial media zvibvunze kuti ndaingei, ndiri kuitei, zvinondipei, zvinobva zvafamba. Mubvunzo wangu ungave sewekupera, ndingade kuti ugondiimbira, asi isati asvika pakumbondiimbira zvishomanana, ndinoda kuti ndinzwe kuti nyaya yemadrugs uri kuiona sei, yatekeshera ka. Asi wataura zvakanaka kuti zera nezera rine madzudzo aro, rine nhamo dzaro. Isu patakakurawo ana mai vedu vaitotiwo mazera aya ari kunetsa neteen time, kwaive neteen time oya inetsawo mazuva iwayo. Saka zera nezera rine zvaro, zvinongoda kuona chete kuti tinobata sei vana vedu. Ungati kudini pakushandiswa kwezvinodhaka iwe wese mumwe wevana vadikiwo, kuti tichipanana chenjedzo, tichipanana nduramo noupenyu? Zvinodhaka tinotanga nekunongedzera zvinokonzeresa kuti vana vazotora zvinodhaka. Zviri zvo kuescape maproblems watambotaura kwega. Saka maproblems ariko, zvinhu vanokusangana nezvinhu zvakawanda muupenyu, but hazvina kusiyana nezvinongosanganiwa nevamwewo, handiti? Saka chinoitika pakutora madrugs ndechekuti after wadhakwa nechichi, mangwana uchangodzokera kunormal state yako, problem yawasiya iripo uchangoiwana iripo. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo atiri kupiwa kuti nhamo dambudziko rinoda kugadziriswa haritizwe, nekuti kana wastika chiko chinombonzi kustika nai, tototi kuzingaira. Kana wambozingaira hapana kuti zvatopera. Ndingaite mezi kana kubuda mututu ukarega kuimba kamwanangu, ndimboimbira, ndinoziva kuti nziyo dzako dzakanaka chaizvo, dzakawanda. Asi ukangoti dei imwe chete, uchazonzwawo kuti kana mai guru vakuimbawo, imboimba tinzwe. Mirai nditsvage yekukuimbirai. Handimati muri majizi. Ndizvozvo. Hanzi sorry, hatina pressure nemasina, mune pressure now. Inatembe nemaguys amotemba now.
yamasports tonosangana Benabao, fesi yangu noijuma iri mupepa nawo kozvagara nyaya dzedu itori news notibaya ndakamira handifire pamanizi. Vaindibvunza musiyano wavo nemajees aimberumba takasiyirana madhees. Ndiroro chaizvo majees anofara, majees akakura anofarira kuimba ikoko, saka tavatese pamajees. Tatora feature. Mualbum redu. Thank you. Ndinoda kukutenda mwanangu, rega nditore mukana uno kukutenda. Mwari vakuitire zvakanaka. Shuviro yangu ndeyekuti urambe uchienda mberi nebasa rauri kuita zvikuru sei imharidzo yauri kupa irayiro yakakura. Vadikani munongoza kana taita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiye chabva chatsuka chikakwata. Tanga tichikurukura naVolts, mamuona mukomana wezibhachi rake riye zvikuru. Zvakadii zvakare kusangana svondo rinouya, asi regai tipedzisire nekutenda dande mutande. Ndakutaurirai kuti nedande mutande zvinoendeka. Maisamba show is powered by dande mutande. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvikamu. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Tinwenyo Dr. Rebecca Chisamba.